Taurisa iki. Tobeni mondo kumbura regenezo ndakakitira. Nanda sinzo mazina. Vaisirei mbudzi mbiri dzounzenza udye zvako mufana wangu wamboona uchiripwa nemukadzi wako kasi achakutuka achati kudya zvinhu zvangu iye kasina kuti uzvidye mbudzi mbiri wazvinzwa iwe unonoonga kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko ndakabata mukadzi wangu ndakabata mukadzi wangu nechikomba chikomba chacho nachina kuuya panapa chakatizera mukadzi wako ndo uya kudzokerawo alright chikomba ndo chakatiza china kutiza chiri macho asi chinenge chingotizwawo kuuya kune vamwe kumatare kuno uyai zvenyama ndaikuudza kuti mutenzi amai akuchengeta nguruve zvinofadza mukutaurwa nyaya idzi amwana chikuitawo zvakanaka kuti budadawo nemama nai mama bvunzai mazwa mubvunzo vakatoona takamira vakuona makamira chikomba chenye tani 2 weeks chidanano kana vareda 2 days chikomba makararame sekangani mamuzoronga muisire mombe mbiri chikomba chacho hapachatomirira kana muisire mombe mbiri murume muchiri kumuda ino anyararai murume muchiri kumuda mugara mese apana mbori pamama chikumbirarege babeni mondo kumbura taurisa iki babeni mondo kumbura regenezo ndakakitira. Nanda sinzo mazina. yachakurumizira mufana wako akurumizire munda wakonga wasita warimwa usamaona kuti ndazvinzwa madzimai inotora mudzimai yacho wakadzingwa here vakangonditi chimbogarai kwamama ikoko kana tapedza nyaya dzekuzonoti mapedza kurayirwa kumba uyo mukadzi unomuda mukadzi wangu ndomuda changamira ndovarume chaiwoka straight to the point tora mukadzi wako anokunoteera kumba kwavo osvika kuti ndauya ndavazvita mukadzi wangu aiwo akaita muranda uyu anofanwa kuuya kwauri vaisirei mbudzi mbiri dzounzenza udye zvako mufana wangu wamboona uchiripwa nemukadzi wako kasi achakutuka achati kudya zvinhu zvangu iye kasina kuti uzvidye mbudzi mbiri wazvinzwa iwe unonoonga unonosaina uyu nhubu ndane 2 weeks hautye saka uri kuda kunge unenge unozvitawo kuti isumuka ako munyingine kuda kwachidhambiso yakuti mazoro